Hello people, hello everyone. Salubonani ibizo lami ngu Djsparks Zimbabwe. Ndiba chifiti chiri health chief sina ma side effect chakuneta ngwaviridzo netsvakiridzo patinongwavha tarenda rakasiyana muzora nhasi nambotsvaga Maggikal wa machine guys. Ndakareceiva kuwo zvakanzi Maggikal apa nzvimbo Maggikal amuZimbabwe, so ndina questions akasiyana pana ma questions aibva kuvanhu vakasiyana vachibvunza kuti Sparks chimbotibatira Maggikal, timbozoti Maggikal iri kuzvifambisa sei, career iri kufamba sei. You know Maggikal tese tinomuziva, but obvious chivhitivhiti sina ma side effect chinoonekwa vanhu vakasiyana. Chine vamwe varungu vanobva kuSweden vamwe vasingazive Maggikal. Saka changoita kuti Maggikal sinzi vazhinji vacho muchimuziva, changoita ndangoteka small background kengoti kana pane anga asingamuziva ama 2000 maybe avarwa nezuro atengerwa foni yake ari kugoogle izvozvo anenge asingakuita sei kubva kuziva mudhara. Ndinokuchingamidza muchirungu achingoti welcome to Zim Reality ITV. Chibaba ndotenda baba, it's a blessing to be here man. Yeah man, big blessing. Ndara vanokuzivai tirambe ende vanokuzivai neuwando hwavo, but chivhitivhiti chinoichi hachionekwa nemuZimbabwe chete, chionekwa nevamwe vanhu kuSweden kana America uko vanofanira kuita kuzati Maggikal ndiani. Maggikal is a versatile artist. I'm an Afro dancehall, reggae raga dancehall artist who was born and bred in Highfield, and I rose to fame in 2011 through HKD Danger Zone. Yeah man. Ndafunga muri Zimbabwe muri kuzvinzwa ndichipinde zvangu maquestion andinawo pamusoro pemukomana King. Takanzwa kuti imi mambowacha round mambopinda John. Chokwadi. Mubvunzo wanga ine mageto youths akawanda ndomubvunza kuti saka John manga mambonoitei ndara kuSouth Africa ngataenda tasina kungoenda kana kunoshanda murestaurant zvinofunga vamwe takatoenda tichiri pamission. You know, music it's an universal language, you know. We need to interact, we need to get to know other cultures, we need to know what other people are doing out there. So the only way yekuziva zvinhu izvozvo is kunge tiri paground tichitoona how they're doing it. For me it was much of a learning process, even though I was working there musically. I was doing music when I was there, and one of the major highlights is the song that I did with Buffalo Soldier and I-Octane. I did that song when I was in South Africa, but the main reason for me to be there was to learn, you know. I wanted to learn how South Africans are doing it. Obviously, we all know Kuti, second from Nigeria, it's South Africa. And then Tanzania, Ghana, so I just wanted to get that knowledge of how they are doing it and also tap into their culture, since we are all Africans and we are representing one thing, which is Africa. Alright. Unandara inini kanjinga ndichiuya panapa ndakamirira mafans. Saka ndichikuya nebackground kune questions ndingaramba kumafans. Saka mdara itanzo asonge nyama kaita na Buffalo Soldier na I-Octane. So beside the music you pane music yamakabika muri ku South Africa. A lot. Takaita music yakawandisa. Ndakadropa EP rinonzi playlist, the EP. Ndakadropa playlist extension. Ndiriko and a couple of singles as well, and I managed to get collaborations from South African artists and some South African Zim-based artists. Yeah. So a lot of music and videos as well. So, you know, pana essay inotaura navanhu vanongwari muZimbabwe muno mukazhinji kacho kuti music yemuZimbabwe haibve kuSouth Africa ichiuya kunoko, inotobva muno muZimbabwe ichienda kunzoko. Ini semunhu akagara kuZimbabwe akagara kuSouth Africa, any experience yamungashare kana any advice yamungapiwa mamwe maartist maybe vanoda kuzoenda kuSouth Africa kana vanoda kuzoenda kune imwe nyika vachitora music ndeyekuti sei? What I can simply say is kuchikata chisarebese is you can not dance abroad before you dance ayad. You can't dance in the foreign before you dance kuno kuden. So it means
you know, with especially specifically zimdancehall. Zimdancehall is it's a movement, it's a culture that represents a people. It represents a certain people, a certain group of people, and those people are people who are based in Zim, people who are here, people that sees and relate to the lyrics that we put in those songs, because you know shit day in day out mu life yedu mageto or uptown tripa den. So I would say yes, if it's Zim dancehall, you cannot first bring it kumba ichiva kunze. It will be hard because the things that you need to talk about in those songs are things that are happening background kuno, so that the people that we represent, they can relate to it. Alright. I think about panzu kisisekende mango maketo yuko ngene plan kuno joza ozo ntsuka kuno kada say I think ayatsopa bate babo shoma yatsana ngona so ndara mbachi ini ndimu nokuti nidataka ruva interview ni makweshana ndinawo parapa umbo tutakana ka freestyle but now ndakuta zviku request nini ndakuti mungorwe kana akapela ke song pa body slam right now akapera akaperere iwe topiga tatazotaura akapenga kupera akapenga tinereka akapenga bebe ndaikutrasta ndaitoshuvira lafu yedu igolasta ndanga ndatoudza trabo nabasta nashudasti vakati borasta ndanganidza madhora kandatora matwagula. You don't know Maggikal up in the building, yeah. Yeah, man, you know, the reason why I did the mumbo, Reka Nambaka, Yeti, and a patching a penny on song, but I was from Sangane, Chukuana, and Vango Cascavan later. Yeah, Tini Papa, the Funga Pana interview in the car one as recently, Maggikal Po FM, yes, Naya, yeah, Baka Kumbira, Moira, Reguerero. I mean, Mgatu Zedi, the reason behind Moira in the Maggikal Kumbira se calaz Munamaitisa. Ini two answers I'm going to get parallel, but I'm not sangana. The first answer is Moira is a mother. True. You know, me, I'm a son who was born of a woman. So kutuka Moira later on with maturity and growing up, I realized no, it was a wrong move because one, she was someone angasina chakambondita chakanchadzira, but she just got caught up. Muzvino no sepano rwanzoga masvosve tunu twangofana twakadaro totsikwa maibata so munhu wekungoti she was just caught up muzvino but tsuru negwenzirayo maiona but manje haisi nyaya yekuti pane anything chiripo behind, but it was just a sincere apology. Sincere apology, because I felt like she's a mother, she doesn't deserve that. Kopanokura treasure, achizonzwa zvinhu zvakadaro kuti kune zvinhu zvakadaro ko even vana vangu inini, what am I making of my own woman? What if it was my woman ari kunzwaro? Maive mwana wangu inini? It would not, you know, it would not sit well. So I realized that later, because no, this was wrong. And I actually spoke to Moira about it. Yeah, I approached her after any drama race. I was surprised. She welcomed me well, and then I just issued my apology, and yeah, that's it. And then the other answer. I know. So the answer. Because you know, so I get to you to Cascata Gaira. Yeah. I don't think about maybe since the master not my class assisted Musheti, but maybe Mona go. No, no TV. No TV. It's about getting maybe Maggikal send a signal. No, I'm here. No, besides, because I spoke to Moira when I was in South Africa. Yeah. Besides, between me and calaz, my apology to Moira had nothing to do with calaz. It had got nothing whatsoever to do with say calaz or what I heard between me and say calaz. It was just a sincere apology because she's a mother who deserves to be apologized. Akatadzirwa. That's just that. All right. Abo, I don't know. Yeah. And then the other issue, why I didn't apologize, kuna say calaz, instead I apologized to Moira.
First of all, we all need to understand the fact that I never dissed say calaz. What do you mean? Well, okay, let me state it like this. Ndine song ndakabudisa 2016 tanga kwake inonzi yafana manitsamwisa. It was January, I remember. Ndakaita na DJ Tamuka. After that song, say calaz, from Norway, ndakangonzwa ndakukandira my shorts. Alright. From Norway, I didn't know why, and from that time I was like, and then I say the only thing that I thought of was to defend myself. So I'd never dissed say calaz in the Beguti. Calaz dissed me first. So whatever, every song and I also released after if you check, I to Fambira na song yayo. Angwanga my diss, my reply was defender. I was not dissing him, I was just protecting my territory. I remember well that song you talked about. And that song you do the calaz wakashika mputu za joga na sipeka ndangolo kwana so. Wambona situation yakadaro yekuti wakatopinde mputu dzodzo unosvika kuita kunozikwana so ndisingaziva kuti akazonoita unogona kuita seunokwana nangu yako usingakwane nangu ikazopfurira yekuti tikabata kumberi tinenge chinzwa zvigunwe zvakagumira kwavo ini ndakazvisa musituation yakalasi ndakaenda setinonzipfeka so ndakaona kuti hamba ndikaona kakukwana kari kuitika kakukwana hangu handizoziva kuti kakukwana here kana kakusakwana handizoziva. But you didn't anything to do with say calaz when I did that song. In fact, I was not dissing anyone in that song. I was just talking what I was seeing that was happening in dancehall. This is our culture, is in dancehall. We talk about things that are happening. Muruna is interview, because that's what's happening now. All right. My bad. All right. So that's the culture, is in dancehall. So from there, I was just defending myself, not actually dissing him. I was replying to his disses. So he's the one who dissed me. So I feel like ndakatadzirwa na say calaz. That's why mazona they don't feel like he is someone who was supposed to apologize to me first. But besides all that, I've managed to pura that face and I'm good with him now. Yeah, boss, my next question any bad blood between you and say calaz? Like right now, we are in 2022. Yeah. No, I never had bad blood with him. You know, when this thing started, to me it came as an opportunity for my ghetto youth to go different also. So it was all musical, Kwandiri. It was musical, but then later on zvakazopesera siri musical takupinda na personal because ndanga violate kwa futi ndapinda kwa personal. At one moment I felt like akanzwa zvibhagera zvakuwandira one side akati ndombata nepipe mfano ikanimutsvage nditsvage dzekudheni kwake nimbotaura dzekudheni kwake. So after he spoke about the dzekudheni kwangu ndakatanga kutaura nedzekudheni kwake asisi zvemusic asichatonakidzi. So it was musical until then. Afterwards, my feelings, and then I know, you know what, we're growing up, and I really want to say this. I want to acknowledge what say calaz has been doing for the culture, his dancehall, and for himself. He's been doing well for my youths. He's raised my youth Akawanda, and also he's someone who's campaigning for new voices and to be heard, to keep the culture going. So also I really acknowledge him and salute, man. Right. Tichiri pa zimdanzo papa chibaba. Yes, you know, pane ezvo zvakawanda zvotaurwa about zimdanzo, you know, tine vamwe hip-hop artists akutaura zvinhu zviri bad about zimdanzo. Yeah. Sometimes at some point ndakatofunga maybe that's why madzoka. Bozi pane kunzi zimdanzo yapera, zimdanzo akusisina. A few weeks or a few days vana mejiko achizimejiko adzoka. Ndavona maybe branzo song zimdanzo ine fire. Mejiko also defend the title. Munoti kudiwo kana mutendo wamwe munhu achitira kuti zimdanzo akusisina zimdanzo yafa. Zimdanzo ine fire boss. Vari kuti hanzi zimdanzo yatopera kana kuti hanzi totopera kana kuti ichitotopera mangoma haiperi zimdanzo haisi kuzopera boss. And I just want to tell those youths a clear message yekuti
musa tenge zvigunwe zvamuda kuzodya nazvo later because makaguta nawo muchada kuzodya futi mangwananga ndo maoko mamwe chete muchadya nawo iyayo makatenga nhasi muchatswanya because madya munaitaura kuti zimdanzo yafa tisingade kuruwaya mupini takaviga imbwa anditi ndiHoly 10 but ndakazonoita tsvakiridzo ndakaona kuti Holy 10 yakutaura kuti alright tine maartist ari kuita zviri good angagara aripo but future yezimdanzo hatisi kuiona kuma upcoming artist hakuna chikuratidza kuti kune varipo chaari ngoita choti munhu akangofunga kuimba the next thing chaakuita akuita mutoriro akurova madrugs then music yayo yakuimbwa kutonzwawo zvinhu zvazvakuimbwa kuti so aita kuti future yezimdanzo ndoisisipo saka ndafunga kuti akuti azvikumberi revelation yakachia ndisingazozivi yangu chiprofita chacho kuti vakazotanga kuprofitawo rini taingoziva vachiimba hip hop noti zvekuprofita tasingazoziva kuti vanoprofita futi but anyways kana chiricho chiprofita pamwe ndo zvavakaoneswa tomira nguva yacho tochamirirawo nguva yacho yazvinenge zvazozadziswa chiprofita chavo asi just for as far as I'm concerned and deep down he knows Zimdanzo is not going anywhere, baba. It's not going anywhere. And for those guys, it's Zimdanzo that paved the way for them. It's Zimdanzo that paved the way for them, and they had to contact or work with these Zimdanzo producers and artists for them to be where they are. They still continuing to do the same thing. Why? Kana Zimdanzo yakapera. Why are you always on Nati O's thing? Why are you always on DJ Tamukas and Oskidis, the what, the Anamaz, Anani, all these producers with Zimdanzo, when you feel like these people are no longer relevant? Alright, ndinofunga mapajekesa mdara ndine question andinayo ndifunga tambotara nyaya dzemadrugs but you as Maggikal kuna vanhu anotarisa kwauri kuti Maggikal unoti kudiwo nematurwa ekuti madrugs maybe pakaendayo I'm sure kuti zvasazvakadaro now kwane drug nyowani ndikunzi mutoriro ukuzvionawo sei uda kutaura kuti chiyo kumayouth because I know kuti muna influence yaminayo and the mayouth ada kuziva something nekunzwawo mavoices enyu achitaura panyaya idzodzo. The message is clear, Djsparks. The message is very clear. Say no to drugs. Say no to drugs. We've lost a lot of people, a lot of potential. Mumageto, my youth are future and get bright, but we've lost them because of Dombo, Mutorido to be specific. We've lost so many people who are my future leaders because of these things. So the message is very, very clear. Say no to drugs. Stay away from those things because you see. I've got a lot of examples that I would give today, but I feel like it's not relevant and it's not valid. Now, but if you catch me some other days, I will specify everything. Nemo, but same message. Say no to drugs. Mune Zimbabwe, I think muri kunzwa Maggikal message yari kutaura because madrugs inyaya iri sensitive yekuti tine mayouth atinoziya atakakura nawo yekuti ari pamwe masituation yekuti unorwadziwa so ndosvika mudhara ndikachita nyaya yemadrugs ndova emotional zvekudaro because zvinhu zvinorwadza mudhara pane nyaya yekuti ndasangana nemi ndichitaura nemi ini semunhu inini am HKD member from long time and I know zvinhu zvichiitika mufamily zvimwe zvacho techizvinzwa masongo tichizoitaniso tega maybe zvinhu zvisiri izvo stuff your relationship with Freeman and HKD it say my relationship with Freeman and every other HKD member is still strong and solid like it was before. All right. Those people are my people. Sometimes it's no die. Djsparks, murukurira muri baba wenyu na mai venyu. Makagara baba wenyu na mai venyu kubva muri mu karushava kakadai. Kusvika mababa zvamaita izvezvi. Mukabuda imimi mukanorodya kwenyu muchimirira kuti muone mari yekuzotengawo yenyu imba. Muitowo mhuri yenyu ikoko. Nekuti hamuchagari mumba mababa omu. Does it mean these people are no longer your father and your mother? Azvirevesi kudaro. I'm still HKD from the heart. Changu chese vese vanondiziva, they know kuti hatimire kusimbisa danger zone.
ndo pangadida kuti timbo yatsonzwisisa unokwanasenda kuti ipo papo pakamira sei wati mudara ndisati apinda pane nyaya yatada kuti tana nezvayo about mafuture projects nezvamukuita right now amene ulimukona kutolela kana kamwe ere because inini ndifane nenye beside kuti tichita zvibasa ndiri big fan saka panouya panapa noita kuti timbowana mukana wekuti timbo nombonzwa angu marecords ndizvozvo recently last week iyo yatabva iyi ndine mangoma ndakabuditsa vakateerera vatsigiri munotsvaga Maggikal music worldwide on YouTube ndo pazviri kuwanika ipapapo tine mangoma akabuda ndeka EP kakabuda it's a quad play in fact it's a quad play only 4 songs inonzi Incarnation gadi mbokusemtokona mbokusemblira one from those apana problem ndozvandoda izvozvo ndozvandoda izvozvo nzeve ndinadzo asi handinzwe meso ndinawo ndisingaone upfumi ngandisaumanikidze zvisiri zvangu ngandisatore zvishoma zvamakandipa kuno zvizhinji ngandisakandisiso pana ningi mugondipawo mwoyo wekudada ndakafanana pamberi penyu maimbi nemawindi itai ndigutsikane neizvozvo zvandinazvo ndigopfugama ndichitenda neupenyu hwandinawo ndiuno munamato wangu zita rako baba neremwanakomana kutipe rudo tisapokana tibvise godo nemweya wekushorana tigobatsirana patinoonana pasi pano chinomira chega chete gomo kwete munhu no ipapo bodo no tarira kudzinga mangomborero nepamuromo hakuna chakanaka chakamboumbwa nehondo itai ndigutsikane neizvozvo zvandinazvo man ichinonzi munamato wangu ichi chiri pa Incarnation quad play ndozvandoda izvozvo jano so ndapeda kuridza muridzo ndakagara nobva wakati nepapo vanozitaza ndakwaziya kubva pulwa saka zotenge ndibvazomire kanhamba kangoite sekaendi kangoenda saka ndara pana here any collabo any time soon mavideos mosifambisa sei makolabo gozha kini makolabo gozha I expect they are expected bro. Alright. With the big and up and coming artists are big foot are big but just that I'm Mawazia. But I've got so many collaborations. One to highlight is a collaboration that I recently did 2-3 days ago with Mbeu. Alright. Yeah, Mbeu Maz on the production. Alright. Sick, Bad. Mad and bad. Asibo. Mad and bad. Alright, I think pamakwashena anga ndinawo angada tonyatsoziye pamusoro penyu mudhara nezvikuitika right now ndazvo kana pane zvimwe zvamungofunga kuti maybe tingaita sirira zvamungada kuti mafans enyu aziye zvandakangoti vaziye ndezvekuti they should now expect to hear Maggikal wanga wakatarisira kubva paakatanga kuimba. You see the Maggikal wavaida kunzwa kubva pakutanga wavaimboshaya kumashure kubva pandakatanga pacho vaimboshaya vai-expecta. My fans have always expected more from me, and now is the time for me to give them what they deserve. So now we're just gonna be working, and we are continuing with the work. We're not stopping. Pane more music, more videos, more collaborations, and all heap of things in music are related chaitika chakufadzai. So just keep your ear on there. Right. Dara, pane question of Ramsor Mango. Yes, boss. I follow music. I mean, not maybe my follow another music. Then go say. In this into music are not all. Yes. Then so mfana believe my works made. Oh, okay. I mean anything and just you question another to bunza I see direct but not to do I'm sure me not all right now. I'm happy for him. Trust me, he knows. This is what we've always been dreaming of, you know. Me and him, before no one knew me, before no one knew him. I was with him, we had a group running the Maggikal operation.
All right. Because the O on the Natty O, he used to call himself Natty Operator. All right. Yeah, so the operation derived from the O upon a Natty O. Yeah. So it was Maggikal and Natty O per Maggikal operation. All right. Yeah, so since then, the dream has been to do what he's doing now. And trust me, I'm happy for the youth. I'm happy, very, very happy for him. And I pray to God every day that he keeps doing what he's doing. Now, nothing must distract him. And I love the focus he's keeping on his things. And no matter kuti panozombe tikatunyanya, because recently ndakambona pakuti tikatunyanya tikada kumudonzera kuside and stuff, and he managed to handle it in a way, and akafarira kuti he just kept his calm and keeps pushing the good works that we expect from him, and he keeps thriving. That's important for the culture. Yeah, man. Just because you need to Ndima nanga chisa is still. Yeah. So that's when I ndazongoti my anything chamgatara pamusoro panato. He's a good youth. Trust me, Natio is a very, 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 very good youth. And a youth who is so hardworking, and something about him, Cheguti, you cannot take out is the belief and the faith he has in what he does. That youth is very spiritual. Not only his music. Personally, I know Natio. I sat with him daga taita so tirafana. Taiti twenda pa Djsparks tonojika plate yangu yesadza tovatenda pa Djsparks same night tovatanojika plate yake yesadza zvangofanira kuti uyajika plate that's how close we were with Natty O. So I know him personally more than zvinoitwa nevamwe and vanofunga kuti vanomuziva. That youth is very spiritual, and I respect him a lot for what he believes in and for what he's standing for. Salute. Amen. Bdara nini ndinofarira masaidi 2 yenyu. Ndokona munorova zimdanzo yandoyadzokutsikala kuti this is zimdanzo. Then ndizokona makuru aimwe yandozoti iya isisiri zimdanzo. Ndega ini personally zvinzwa marecords yenyu. Kuti ndonzwa song yenu ta anoma Maggikal arova zimdanzo. Ndizonzwa imwe song yenu ta anoma this is zimdanzo. Saka ndinokwanisa kupedza this interview ka musambo ndinovero kana ngoma tapping ngoma iro ndikutaura ndobva ndaenda zvangu. Sekutanga kwatamboita papechitaura kuti Maggikal is a versatile artist. Inini ndiri munhu wekuti ndinonakirwa neku-experimenta with different sounds. Because zvinondichallenge. I like those challenges, you know. So handisikuziva manje kuti mimi muda kuti tirove netype because we've got every kind of vibe. Yeah, I know, but ndine ndinonatsomunzwa yechaimwe patwa dzimwe dzedzimwe hadi kuimwe ndonzwa kuti makairova soga ndimboedza kuti nomufana wikayo timbori ndimbozibvudza kuti sukupi tichiri kuZimbabwe here Rhythm killer. Man. Anyway, Djsparks, big up yourself for that production, man. That is a big song. Yeah, man. In a big rhythm. Yeah, man. Yeah, man. Rhythm killer. I just said I'm trying to say it. It was your killing machine. Killing machine. Yeah, man. I'm not going to look at so even Makaraza ipa killing machine. I'm going to and share is also because do understand that my fans are going to come kauhasha nekamwe rudu kavanoda kanomubuda mandiri so they might also be expecting that Jilpa helmet. But anyways, big respect to every artist in Africa pushing dancehall, you know, including Shatta Wale as well. Buffalo Soldier, big up yourself. You'll be more before them step, tell them be sure. Boy, this me friend him go deep to us. Send more man for me kill more. Oi. Right I know what time fi gonna crash down. My gun don't have no half teeth nor tongue. Not tell man freeze, not tell man lie down. Shoot me, shoot people. Real gun man come. Mr. Gringo, you a try thief, big buff crew, no a burial time for me boost the back. I don't know if you hide boy now try run 5 slates up your mama pussy you are known. Who no know the young things steer youth. Zimbabwe a real bad man place youth. Twitter bad man. You full of you no fellow Buffalo you are the dope here the youth. Copy cartel paste shatter. Simple meaning you lead you a follow back. Well, I'm pretend to live a lifestyle of a gangster. Yo, Africa, laugh for them no. Savage machine, savage, so savage. Savage machine, savage, so savage. Savage machine, savage, so savage. My gun them do average. Pick up on the blood clot slippers. The boy I try run with. Kill him niggas. Or what a movie. Jeepers, creepers. Some grave if he dig no contract some diggers. Well, nothing can save you. I'm gonna clap. Blood clot murder, for a drop. When a big man think Colombia on top,
Boy talk, we don't talk. Him wanna talk. Write some Russian rifle. Your Batman head I go up like Bible. Tell Shatawale badness is a lifestyle. It's not a tweet, not a song, not a title. Ring the funeral bell, ring the funeral, ring the funeral. Ring the funeral bell, ring the funeral bell. A hail time, no savage machine, savage, so savage. What is going on? No garage. I don't do that. I'm not a Djsparks. I don't do that. You know, song you bad. Kanapenda inzo, so takata kubaraka savage machine. Savage machine. Ayo chimshiri yajo kana chazo ndakuba kids kwa zvajoka. Chiri savage. Ayo chiri savage. Chiri savage. But just now, you know, there's time for everything, you know. There's time for growth. There's time for maturity. There's time for it's a phase. But if the need arises, yeah, man. If the need arises, anytime she's ready. Thank you, Netame. Thank you very much for but before that happens, obviously, my fans they need to know if they want Maggikal, maybe away from my events, if they want music, my social media and the app in Amazon and Zippy, Jungo Apache, Boys Nakasadaro, the next thing you need to come and didn't happen. I think it's usually okay. For Maggikal bookings, you can go to you can just send a message to Maggikal Music 90 Maggikal dot Maggikal music 90 @gmail.com. That's the email. And then number Zibasa is +263 778 05 +263 778 09 sorry, +263 778 05 All right. Yeah. Or Facebook is Maggikal Shelton, or Instagram Maggikal_. All right. I think you should easy foot per screen. I think mnakataza kunzwa asana kwasa kuzoona information. I think I really wanted to thank you, man, for the opportunity. You know, Zim Reality Eye, big bad and brave. Tugona makuwa is alutendregeba. Yeah, man. Alutendregeba masaka makuwa ari aka officialize kwa kana makuwa akatendedzwa kwenza anofana kutendereka asima kuwa kuti anorovesa man makuwa kuti tinoda kutodzi kana nda kuziva nezvenyaya dzacho vanongowana papa. Thanks Ndara. So big up yourself Djsparks and thanks for the opportunity yekuti ndimbotaurawo neZimbabwe and nevamwe vari kunze vanotera zvatunoita. Thank you Ndara. Thanks very much. Guys, thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe, guys. And I'm going to check our Facebook page and the Djsparks Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.